ruling party kana kuti political party iri kurula muZimbabwe. Chero nguva yese vakaisa chinhu patable nhasi, tsika iyoyo havana kutoitanga nhasi, vakaitanga from 1980. Vakaisa chinhu patable vachitaura kuti vanoda kuzoitira ruzhinji rweZimbabwe, kunovira mangwana vatochikanganwa. Ende handifungi kuti varume ava vanotombova nezvinhu zvavanoisa debate, zvigonyorwa pasi, zvigopasisiwa, ende zvapasisiwa zvigoitwa inonzi yavanoti practical pachirungu nhai kuchiita. Handina kumboona chinhu chavakaisa practical. Munoona kuti zviri nani kunzi vari kunonoka kuisa service delivery kuvanhu yavakapromisa vachitoita. Zviri kunonoka kugadzirisa mulocation vachiita. Instead yokuti vagadzirise, vanotowedzera kuuraya. Ende vawedzera kuuraya, vanenge vachida kuba nezvinhu zvavauraya ivo pachezvavo. Like Mbare Musika yakapiswa namaCIO nenyaya yekuti vanhu varimo havasapoti ZANU PF. MaCIO unobva andopisa. Investigation iyeyo haina chayakaitwa. 15 billion yakabiwa iyaiya haina chayakaita. Mari dzakawanda dzakabiwa hadzina chadzakaitwa. And anenge achiziva kuti mune amount of 15 billion ndiani? MaCIO. Vanotoziva kuti mari iri kubva ukwechinda uku, saka game ravo vanotorova onzi imbavha. Ende mukatarira vanhu vanotsungirwa nyaya dzemari idzodzo, havana chokuita nemari idzodzo. Maunknown person vasitomborinei nacho nezvokuita izvozvo, asi unopiwa mhosva iyoyo. Vamwe vazhinji vari mumajere idzodzo vakagarira mahara, asi ivo nepolitical party yavo vari kufamba, ndo vane zvese zviri kuitika muZimbabwe. Ende mhosva zhinji dzemafraud, marobberies, maZANU PF anobatwa nhasi, mangwana unotonzwa nyaya yatopera. Inongopera kungonyunguduka sefertilizer yatswa mumunda mwakanyorova. Munoiona iri chena irimomo, mangwana unotoona hakuna kana chauri kuona, kana fertilizer yairi chirimo yatonyura. Ndozvakaita makesi mazhinji oumbavha hweZANU PF. KG6 yakapiswa namasoja namaCIO. Mbare Musika yakapiswa namaCIO. Mari yakabiwa kuFawcett yakabiwa namaCIO. 15 billion yakasibiwa namaCIO. Ndiani munhu ane nyaya dzose idzi? NdiMnangagwa nevanhu vake. That's why muchiona vakatanga kucapture judiciary yese, kumaloya, kumachinyi, zvese zvese, majudges, everything, mapurisa, masoja. Vaizviitirei? Vaizviitira izvozvo izvi kuti ukada kuti utaura unonzi ndiwani. Ndosaka muchiona ZANU PF yakacapture zvinhu zvizhinji, madepartment mazhinji, nokuti vaitoziva kwavari kuenda neaim yavo nezvavari kuita, kana kuti vaitoziva zvavari kuita, kuti kwatiri kuenda vanhu havazozvitambiri, ende vanhu vachazviona. Tikagara tabata apa, chero vakazviona havana zvavanotiita. Odzo imimi macho namadepartment enyu amuri kubatwa imimi, kana nyika ikanaka inonakira iwe neni. Nyika ikanaka inonakira ini neruzhinji rweZimbabwe. Ende kusina kana hama yako, iwewe unofara hama ya hama yeumwe munhu yasungwa nhasi isina mhosva, yopinda mujero for 15, 5, 10, 20 years isina mhosva, unofara. Mangwana ziva kuti hama yake ichaitwa izvozvo. Vamwe vacho vakanga vachifara vachitimidata, vachieliminata vanhu, vachikidnepa vanhu, nawo matebho a10 hama dzavo ndodzava kukidnepa vachiiswa ikoko, nokuti ndimi musingachadi ZANU PF yacho. Ndimi maya ZANU PF yacho, ndimi musingachadi ZANU PF yacho. Saka vari kutoshamisika vachinzwa kana chiri chokwadi chinobuda mumuromo menyu, isiri shuga kana fertilizer inonyungudukira mumuromo. Kana chiri chokwadi chamuri kutaura imimi, vanhu imimi ZANU PF hamuchaidi, vanotoshamisika nemi kuti wai, nokuti zuro taiita izvi tese, wai nhasi ava kuzviramba? Nokuti takanga tichitenderana kuti zvinhu ngatiite chete. Zvakaita ZANU PF, kupinda kwakaita ZANU PF mupower 1980, yaitoziva kuti patiri kuzoenda, kwatiri kumagumo kwenyaya dzedu idzi, maZimbabwean vanotiramba. Yakataurwa naJesu kuti jongwe risati rarira muchatiramba katatu. Ndo zvavakuitwa navanhu veZANU PF. Vava kuramba ZANU PF yavo, vava kuramba Mwari wavo, vava kuramba Jesu wavo. Vana Peter vakati uchandiramba katatu jongwe risina kurira. Nhau mava kuvaramba katatu musina kusvika kwamaenda. Bhaibheri rinoti rinodaro. Peter wakati muchandiramba katatu jongwe risina kurira. Zvinotovashamisa kunzwa muchivaramba katatu kacho kuti hatichavadi. Mnangagwa mukadzi wakarambwa, saka vanotoshamisika nazvo kuti chirudzii.